Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Sekuru zvamakafa muchirove ngoma ndosara naniko Sekuru zvamakafa muchirove ngoma ndosara naniko Ndosara nani achirove ngoma ndosara naniko Ndosara nani achirove ngoma ndosara naniko Mbuya zvamakabva muchibike doro ndosara naniko Nai tete zvamakabva muchibike doro ndosara naniko Ndosara nani achirove ngoma ndosara naniko Icho chinyakare hoye kurove ngoma ndosara naniko Chinyakare kaniwe kurove ngoma ndosara naniko Ndosara nani achirove ngoma ndosara nani achirove ngoma. Ambuya makadi zvenyu? Tinosimba, makadii mukoma Robert? Tiripo isu naro zuva. Aregai ripise kuti mvura inaye. Handiti ka? Hongu. Aiwa, tinotenda. E, ambuya Zarara Masango, chii chinonzi mudzimu? E, mudzimu tinoti mweya wemunhu akafa Asi afa akadzoka kuvapenyu kuzoriritira, kuzovhumbamira, kuzopa gwara. E, ane chakanaka. E, wa, ane mweyawo wakaipa anokwanisawo kudzoka achitaurawo nhunha dzavo. Kune vamwe vakangwara vanogona kutodzoka vachitaura kuti ndakasiya Ndasvibidza musha asi ndauya ndinoda kugara panangana asi ndisati ndaita mabasa emumusha ndinoda kuti muende kwakati munodzorera mhaka dzandakaita muende nemuripo yakati. Hongu. Kune here vatinoti kana kuti vanotarisirwa kuti ava vakafa ana Robert ndovachava vari mudzimu kana kuti vanzi ah, Robert ah, nezvaaita achiri mupenyu haambofa akamuka ari mudzimu? Panhau yemudzimu kunzwisisa kudiki kwandinako ndekwekuti mudzimu wakatanga kugara zitateguru ndiwo unokwanisa kuya wogara pana Robert. Robert akafa wouyawo kumwana wake asi mudzimu iwoyu unoramba uchidzoka. Saka pamwe pacho tinoziva sevapenyu vanorarama hapana patinoti tinogona zvese. Ndinogona mabasa angu akashata asi chiri kuuya kuzobata basa pandiri chakanaka. Nokuti panogara pakataurwa zano rokuti inini chero ndikaita chakaipa ndinogona kuzviziva asi ndinogona kukupai yambiro yokuti izvi siyai mutevedze izvi zvakanaka nokuti ndakatorasika. Asi kazhinji pano panouya mudzimu pagara panotori nengwendere dziripo. Pane zviturikwa zvanga zvichifanirwa kumira pamunhu iyeye kuti zvimire senyadziso. Saka mudzimu unozouya wodzoredzera upenzi huya. Ndosaka muchiona kuti vazhinji vanotonzi vatomboti sevagahwe vanzi ah, iri ibenzi, dai pasina mudzimu wakauya wakagara paari adai takaparirwa mabasa. Zviratidzo zvokuti pane zvinenge zvatogara zviripo asi chaedza chauya kuzodzima rima kuti chaedza chionekwe. Ndosaka muchiona kuti vazhinji vakasiya chakanaka chavanga vachitevedza vakadzokera murima ravanga vari iri vanobata mabasa okuti munotoshamisika kuti ndivo here vakambotibatsira kana ndivo here vakambotinunura. Ndoda kupa mufananidzo. Kune umwe munhu kuti anogona pane mweya wengozi uri kutaura paari. Ngozi iya inoenda pamunhu ane chakanaka chotoripo ichiziva kuti uyu akakurirwa nzira yake. Zvikamunetsa paachafamba achinzwa kuti pana tete, pana sekuru, pana ambuya, neniwo ndichanzwikwa kuti aiwa pane ari kuchema rumashure, yangu nzira yomira zvakanaka. Saka ipapo panogona kunetsa vamwe vanogona kuti ah, Tinogotambira sei kuti mudzimu wemumusha medu wauya ipo pane ngozi yaitaurapo? Mudzimu kuuya kwawo unogona kuuya kuzochenesa kana kuzokugadzirirai nhaka yakanaka. Kuti imimi sevana hatigoni kuziva nhoroondo yomumashure nokuti vaiziva nhoroondo vakafa. Samudzimu ndochatiudza kuti mhosva iyi mumusha mangu iripo. Chiendai kunangana munoti zvakati, mubate zvakati, mugadzise nhau iyi ndigozowana pokugara. Saka ipapo toda kuti tipanzwisise kuti vamwe vari kurerusa noda kuti pakambotaura mweya wengozi apa, saka hakuna mudzimu unogara ipapo, dai watomboenda pana nhingi ndiasina. Aiwa, chakatanga kugara isi ngozi mudzimu, asi ngozi yakatoteera mashure yaona kuti nzira iri kukohwa apa inofambika uye nhau dzanguvo dzichaita kuti dzizikanwe. Vamwe vanobva vati panotanga kuda kuuya mudzimiri kana kuti panoita tingati masainzi anoonekwa kunzi apa panogona kunge paine mudzimu, vamwe vagototaura kuti muchatambira ngozi muchiti mudzimu. Zvinofambidzana sei? Ndamboona muchipa kwenya kwenya pamamanga muchitaura. Inini ndingapindura ndichiti panobuda zuva honi kujeka kwaro, panodoka zuva honi kuuya kwerima. Pane nhau dzatinoda kuomeserana kana kuti kudzikisirana dzakafanana neidzodzo. Mudzimu ukauya hamufungidziri, hamufungidziri. Kana uri mudzimu chaiwo wasutsa pamunhu hamufungidziri. Vanotokupa ndini nhingi ndakararama zvakati, tikafamba takadai takadai takadai. Hakuna ngozi ingauya nemutovo iwoyo wokupatsanura dzinza. Ngozi inotongotaura mhaka yayo nezvairi kuda, asi nhoroondo yokukupai kuti munoziva here kuti kudongo kwakati kana kuti kubako rakati kuna sekuru nhingi, handifungi kuti ngozi inga ichibata mabasa iwayo. Mudzimu kazhinji une chivimbiso chokuti imi musinganditendi ndinoda kuita zvakati kusvika pakati, pane zvakati zvinenge zvaitika muzive kuti ndini muridzi wemusha. Uye panouya mudzimu pane vatinoti vapupuri vanoitika mumusha, hazvinei kuti vanobudirwa kuti havabudirwi. Kune chaedza chakafanana nemuroti. Muroti anoronda matsimba kudarika ari kupatsanura nawo. Nokuti ari kupatsanura azopatsanura muroti atoziva. Pamwe atokudza kuti zvinhu izvi ndakazviziviswa gore rapera, zvazoitika nhasi, ndanjizviziva. Hapana chinondishamisa. Mashoko avataurai ndinomaziva. Murume ari kutsanangura ndiri kumuziva nokuti ndakazvipiwa ndikazviziva. Saka kazhinji ndosaka muchiona kuti mumusha mukaita mugahwe mune muroti, handitika? Vanotomira vakadaro vanhu ivavo vachironda kuti uyu akakundikana, kuna anotomurotera kuti ndanzi endai munotora mafembo muende musango munosumira, kana chiri chambwa, kana chiri chi, kana riri doro, ndazviziviswa. Avoto yachitsigira kuti aiwa, mazwi akasvika, takuzadzikisa dare. Saka handioni sokuti mungatadza kunzwisisa kufamba kwomudzimu womusha menyu nemafambire engozi kana chikwambo. Zvakasiyana. Uye panouya mudzimu, sunungukai kubvunza. Kune midzimu handiziva hangu pamwe zvipingaidzo mokuti mukada kubvunza kuti ndakuenda tozoonana, aa, vanogona kudeketera mutupo wedzinza, deketerai mukanda fudya pasi. Chero usina chaunogona woti kuti tizive kuti ndimi chaivo vauya, dzokai mutipe gwara. Hondo dzamakahwa dzatisingaoni, dzimwe dzatakaona, ndimi munoziva. Uye kudzoka kwamakaita hakudi mbwende. Makati uya muchiziva kuti kwamuri kuenda kune hondo, kune zvipingaidzo. Hamungatiunganidziri kuti tinyadziswe. Tichavimba nemise isu tichiziva kuti tawana vanotivhumbamira kana muchiti hamuna simba rokuti vhumbamira mavinge? Unobva wauya wokupai gwara. Musatya kubvunza. Mobvunza kune vamwe vanenge vane nhoroondo dzavanenge vachiviga, vanotozoti, "Ah, ichokwadi izvi tozviziva izvi, toziva." Makuziva kuti zvine gwaraka. Pane here musha usina mudzimu? Hapana. Midzimu, ah, tongoti roita sokuti izita rakashoreka kana kuti rinomhurwa zvakanyanyisa, asi mudzimu kubata kwawo nengirozi zvakaenzana. Kuti munzwisise, kune vanonzwisisa nhau iyi, sei muchiona kuti kuchinamato vakakundikana vanoti ndoda kunokuisa maoko evanoita zvechivanhu? Kana kuti kumasvikiro. Dare rabatwa neuyu afamba nengirozi ndiro dare riri kunobatwa nemudzimu. Vanhu vanozoita sekuderedzera mudzimu asi ini ndinoziva kuti mudzimu unodzika-dzika nenhau. Hautsvairiri padenga, unotangira nhau yaro padzinde wopatsanura zvinonzwisisika. Hautye, haupotereri. Kana wakunzi takufemba matsimba, unoudzwa zvakafanira zvekuti unogutsikana kunyange zano rawaudzwa kunzi ugadzirise apa neapa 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 uchitotanga kugadzirisa une mhinduro yaunoona. Saka handioni sokuti tingati zvine mupatso chayedza ichayedza hachichinji. Asi kana kwazoitawo zviturikwa nokuti hakuna rutivi rwusina mabakaswa. Kungava kuchinamato ariko, kungava kuchivanhu ariko. Ndizvo zvazviri mukurarama kwatiri kuita. Kuti simba rechakanaka rionekwe hunge pane anopikisa. Kana pasina kukukidzana naye handifungi kuti tese taishingaira. Dzimwe hondo dzinouya kuti rimwe simba ranga rakavanzika murione mugoriziva. Saka usasvora chakanaka nokuti iwe wakamboona chakaipa. Unofanirwa kuona, ndosaka muchiona tine maziso maviri aya. Kune rinotoona zvaro, kune rinotoona zvaro. Imi mukatarisa asi mogona kuona sekuti ari kuona zvakafanana, asi ndoti zvakasiyana. Kune ziso rinotoita basa rokutsonyera richito rogona kutotaura makagarisana sezvo, kwete rimwe rekuti rinotongotarisa zvokuti zvauri kuita handizvidi, asi rimwe riri kutsonyera. Saka zati ndo zvazviri mukurarama kwatiri kuita nhasi, kubvira makare kare zvaingovako. Munogona here kusvika pastage yeupenyu yekuti isu hatisisina midzimu? Nokunga kutoshayikwa kwemudzimu pamwe kufa kwangu, kana ndisinawo chakanaka ndinogona kutadza kuzonogadzwa pazvigaro zvevari kudzoswa semidzimu. Ndoti kuvanziwa kune nhau dzatisingagoni kuti tinodzipedza kana kuti dzinopera. Tichitarisa kubvira munhoroondo yakare, mudzimu wakagara uriko. Hapana pawakambonzi mudzimu yaenda, hapana pakambonzi mudzimu yashayikwa. Asi ini nokuda kuti ndanga ndisingazvizi, ndogona kuti pese apa pa pasina mudzimu, inhau yokuti inda ndisingazivi kuti nhau idzi dzinotevedzwa. Sandogona sokuti kwangu kusina nonda ndakavanziwa tema yandakaona zviro, ndo pakatanga kusimuka mudzimu yanga yagara iriko. Ndosaka muchiziva kuti musha wega wega une nhoroondo yokunzi, ah, munoziva here kuti sekuru nhingi vaibudirwa, atakangozozvisiya nokuti tanga tasara tiri vanhu. Nhasi uno futi ndidzo dzimwe nhau dziri kuita sekuti dziri kunetsa kana kuti dziri kutekaidzwa, tichingori mundima imwe chete. Zvinonzi patsika gumbo remberi nereshure ndoparichatsika. Mwana wegakanje anofamba segakanje. Hapana chaunogona kuchinjisa iwe nhasi nokuti kune vakatangana nazvo. Semaitira tinoita kuti tikabara vana toti mwana akafanana nasekuru nhingi vakafa, mwana akafanana tete nhingi, ndavaonera ipapa. Haugoni kuzvichinja, ndizvo zvazviri. Ndinonzwa vamwe vachiti ini ndakunamata, handichaita zvechivanhu. Hapana munhu asinganamati, manamatire anosiyana. Munhu anamata akamira nemunhu anamata akapfugama, nemunhu anamata achichema, nemunhu anamata achifamba, mumwe anamata achimhanya, takafanana. Munhu anamata nokusuma, inini ndine kufara kwandinoita muchivanhu. Pane chinhu chinonzi hunhu kana kuti kuzvirereka. Ndoda kuti mutarise munhu anosumira kumidzimu anotanga atotyora uso, ndazvininipisa, ndoisa maoko kuzvininipisa, ndotaura kune vedzinza rangu. Asi ndapedza kutaura nhoroondo yangu, ndoti aiwaka, ndinozviziva kuti kuna musika vanhu, musiki wedenga nenyika, ariye akatendera imi vakafa vane chakanaka kuti mudzoke mugare pandiri. Mwari pache zvake anotopasisa mweya yevane chakanaka kuti vadzoke sechaedza. Handifungi kuti pane pandondatadza kunyengetera, nokuti ini ndikasumira nhau kana ndikanyengetera, inodavirwa semadavirirwa awaita, kana kuti ndogona kutodavirwa zvakanyanya kudarika iwe. Pane nhau yandinogara ndakaramba yokuti usatongera mumwe munhu, nokuti hauzivi kuti Mwari anomuda kusvika papi. Iwe wauna scale yokuyera mweya womunhu, haugoni kumunzvera pachezvako, nokuti wako hausati wagona kumunzvera, nokuti watokwanisa kushora. Zvinonzi Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Anoti, "Handigoni kukufananidzai mese kana kuti mubate zvakafanana." Saka ukatova nekushora pachezvako, zati pascale yako watodona, nokuti pane mufananidzo wawatoshora. Saka handizozivi hangu kuti utsvene hwako uri kuhwana papi, uye uri kuzvionera papi kuti iwewe une simba. Saka zvimwe zvinhu tinogona kuzvipa mhaka nekuda kwokushora. Zvinonzi iwe unoita chakanaka, ramba uchichiita kuitira ava vanoita zvakaipa vakutevedzere. Usandituma. Kana ndaona chakanaka chaunoita, aiwa, ndinotevera ndega, usandidana. Kune vanhu vanorarama semifananidzo, kunzi tarisai ngana, dai mafanana nayo. Asi hana munhu ati fanana nangana anomhura nhingi kana anoshora nhingi, otokusekawo kuti, "Ah, uri kutirasa, newe uri kurasika." Saka nzira yedu ndeimwe chete. Kune nhau dzatisingagoni kutongera. Chero ukafa wagoni kudzitonga futi, nokuti chigaro chacho haukwanisi kumira ipapo. Nokuita chakaipa kwangu, nditarise, tinonosangana musi watinenge takokwavo kwakaenda vakaenda kare ikoko. Saka izvi zvandiri kuita, hakuna munhu anongomuka mumachira achiti ndaakutosvikirwa kana kuti ndaakuda kutodai. Gara kana une zano, handisi kuramba mazano akanaka amunoda kutipa, ngaasaita sezano riri kupoterera, harisi gomo. Uya tigare pasi, undionese, undiratidze nzira, indigokuonesawo, tichiona kuti pakuonesana kwedu ndiani ari kunyanyorasika. Musafarira kuita mheremhere muri. Kana une rubatsiro nemweya werudo, gara pasi womurayira. Kune vanhu vakati isusu tinonamata. Kunamata hakuna kushata. Kana Jesu anototi, "Inini ndinonyengetera kune verudzi rwokwangu." Kana ini Mbuya Zarura Masango ndoti ndinopira kumadzitateguru edzinza rangu, vagondisvitsirawo minamato yangu. Kune mimwe yandisingagoni kunyengetera, asiwo vanoiona, nokuti vakaona hondo dzepano pasi, vakaona hondo dzokudenga, vanodziziva. Pane paunotondikumbirira vondidzoredzera. Saka imwe nhau, tisazvibatira padenga. Kana une simba rokugona kundisunungura kuti iwaona ndiri parumananzombe hwomudzimu, aiwa, nyengeteraka, ndinyengeterere, wotoenda mudzimu wemurayiro uende wakatarisa, kwete zvokuti unenge uchingoti hakuna zvakadaro, nokuti waratidza kuti une simba rokudzikinura chakauya chikagara pandiri. Chinamatire chioneka uripo, wobva chiudza kuti uende zvachose, uende kunzvimbo yakati, ndo yandiri kukutsveta. Nokuti pane pambo kuti muri kuomesera vamwe vanhu nezvinhu zvamusingagoni kubvisa, nezvinhu zvamusingagoni kudzikinura. Asi ini ndinoti tarisa mabasa ari kubatwa neuyu, wotarisawo mabasa auri kubata, woona kuti ane chakaipa here. Hatisi kuramba kuti zvakaipa zviripo kana zvakanaka zviripo zvekare. Hazvisi zvose zvakauya kuzonyangadza, zvimwe zvakauya kuzochenesa. Asi mati mamboona here, ambuya, panoitwa macrusade aya, vanhu vaungana, ngatiti pamashops paChituba apa kana ndipamachipisa, kwauya rori ye inenge ine mazispika napastor kana naprophet, vagoimba vanhu praise and worship, prophet vagoya vagotanga vagoparidza, vozosvika vada kunopedza so zvonzi, kana paine vari kunetswa nemweya yemadzinza, kana paine vari kunetswa nemashavi, kana paine vane machira emidzimu iri kumba kwavo kana kuti yavakatenga, nhasi ndo zuva rekuzvirasa, ndoda kuti upire upenyu hwako kuna Jesus"? Zvine shamhu yakadii kuvanhu kana vasvika pakurasirwa mudzimu nemachira nezvimwe zvechivanhu zvavanga vachitendera nemunhu akamira papulpit? Kune uroyi hwedzinza hwakatobikirwa doro. Eh, ndine kanhoroondo kadiki kana kambonzwa handina kuzviona nokuti ndanga ndisati ndavapo mm. kuti kune vamwe vaitoti vakaroora mukadzi anoroya aitobikirwa doro zvonzi a ah, ndawana anondivhikirira okay. Aitobikirwa doro pembedza shavi iroro kana ari murume anoroya aitozonozvizivisawo kumba kumusha kwomukadzi vobatanidzwa vobata mabasa evari pamwe ndiyo mweya yandinotendera kuti muirayire okay. hey. Eh. Iende mm. Asi ini chinhu chauya sechaedza ah, haugoni kuchirayira okay. Chero une simba rakaita sei haugoni kuchirayira pane zvinhu zvinorwadza zvamunogona kurwisana nazvo asi zvinhu zvinorema zvekuti munhu auya mukereke achirwara hamukwanisi kumurapa achipora eh. Chamagona machira emudzimu ari kutochengetedza dzinza kuti ngaaparadzwe ko uyo ari kushushikana ari kugomera ari panhovo ratidzai simba renyu hmm. Zviratidzei pane matambudziko atiri kutarisira kuti tangai makudubura mozoenda kumakata hmm. Musatangira padenga tangira pasi hmm. Kuti tione mafambiro ako. Kune vamwe vanhu vakatorarama sembavha unoudza kuti ndipe machira ndinorasa wosara nawo wasara uchitaurirei vakuombera kuti uyu hakudii asi ini ndinotoda kutomira nemi chaizvo mukai mutarise mupepuke kune vamwe vanhu vakangomirira kukucreatira dambudziko kuti agokuseka vangani vakaenda kumapfugamo kana kuchivanhu vaine upfumi vakasara vamarombe variko saka iwewe iwewe ari kubatsirwa niwe ari kubatsira cherechedza kune mumwe munhu mumwe munhu akamira sasatani aripo pakungokupisa chete mm. Ndosaka ndati kune vamwe vane zvakaipa vakatomira imuri kuona sokuti inhume aiwa vatakati ava saka tarisa chauda kuitisa kuti chinoita here uye usatya kuudza munhu kuti zvawakundiitisa hazvisi zvekwangu usati wabuda mumba pira nyengetera nevekwako nonga ndinogara ndakaimba pane rwiyo unzi Tisati tapinda munzira totanga taudza vadzimu tisati tapinda munzira ndotanga ndaudza vadzimu ikoko kuseri kwemakomo ndiko kune midzimu yedu ikoko kuseri kwemakomo ndiko kune mudzimu yedu tisati tapinda munzira totanga taudza vadzimu tisati tapinda munzira totanga taudza vadzimu kune kukumbira kwokuti nditarisei hmm. Haisi nhau yokutariswa chete. Pane chipo chinonzi chokutenda. Ndamuka ndiri mupenyu, ndiri mutano. Hmm. Wavaudza angava Mwari, waudza angava tateguru wako. Asi zvandakutenda chipo cheupenyu kune kwandiri kuda kuenda. Mirai neni. Hmm. Kune kwandiri kudawo kusvika nditungamirirei. Dambudziko munorasika nokuti kungofamba zano rako ndoraunobata. Kuda kunzwa nhoroondo yanhingi yokuti anoti ah, nezuro minana enda kana wafambira minana hauna kuenda kunoyambuka wafambira minana usada minana ukagara pasi ugadzamisisa pfungwa nendangariro wozivisa nhau yehwendo hwako kuti uri kuda kudii haurasiki hmm. Vangani vanhu vanofamba vogumira munzira vodzokera kwavabva usangoita hwendo hunomukira mumakumbo Zvipe nguva wodzeya nhau yako woinyengeterera kana kuti woikumbirira uone kuti unonyadziswa here. Nhau yekungofamba pamwe mabva pano wakananga muHarare mutown umu. Ndatoonawo pamwe panhu pane munhu ari kuumburuka nedhimoni ndatosiya hwendo hwekutown ndatotena nepo iwe. Zvese zvinomukira mumakumbo zvinosunga. Saka zvipe nguva yekudzeya wokumbirira nhau dzako wochifamba. Musangofamba munodhumira. Saka ini ndiri kuti kuita kwako kwese usava munhu anomhanya. Famba nhereka nhereka kufamba kwekamba inosvika. Dai yakada kumhanya hatizivi dai iri papi. Nhereka nhereka unosvika iwewe. Saka nhau yekuda kuzvinhu zvinokurumidza, tarisa makurira wakaita kuti wakatanga nokuchinjikwa, ukadzidziswa kugara, ukagara, ukamhanya kusvika pauri nhasi. Saka zvinhu zvese zvine nhanho uye zvine nguva. Ko seiko chivanhu ichochi chisingatambirike nyore, kungave kumunhuwo zvake kana yari Robert, kungave mhuri, kana kungave nzvimbo yatigere, kana ingave nyika, sei chichitinetsei kugamuchirika asi isu titoriwo vanhu vatema tichitoziva kuti idzi ndo nhoroondo dzeupenyu hwedu isusu? Nzira yose ine chakanaka inzwisisiki. Anoita semashura kana kuti seminana. Inhau inoenda panzvimbo yamanga musingatarisiri. Uye inhau inosvika panguva yamanga musingatarisiri zvekare. Zvikangotambirika nyore havasivo. Munofanirwa kutozova nenhoroondo kuti munoziva here nhau iyi ichisvika takatombonetseka pakati pakati asi tazoona kuti ndizvo zvechokwadi. Uye pane zvinofanirwa kuva zviratidzo zvamunoona kuti munzwisise. Rwendo rwese rwune makata. Nhau dzese dzinofanirwa kutomboita kudhonzerana. Kudhonzerana kwamunoita kune mumwe munhu anobva anyanya kunzwisisa kudarika zvinhu zvangoitika nyore. Pane kudzidza kunovapo, pane nhoroondo inotogadzirwa ipapo, ikatoramba iripo. Saka inini ndinoti musafarira zviri nyore. Ngazviome zvikupei kutsungirira nokushingirira. Kana ukasagahwa dare hausi munhu ane chakanaka uye hausi mupenyu anorarama. Gahwawo dare kuti chigaro chako chigoneka ugozokwanisa kunogara. Kana zvikava nyore, chero vana vadoko vanokutanyanga. Zviri nani vakuru vanotokuudza kuti muri kuenda kunangana, musaita zvisina basa zvatakamboona. Dai vasina kuona havana chokukurayirai. Saka ngazvireme, ndiyo nzira yacho. Nzira ine materu, ine makata, ngazvireme, asi mukurema unozoona kuti une simba raunopfekedzwa. Wokwanisa kukwira makata aya uchienda. Vaona kuti hazviitwi nemunhu ari normal izvi. Haasi ega. Saka iwe ukangoda zviri nyore hapana chinotomborema, wotongoti wozvitambira. Newevo futi unogona kusazvikoshesa nokuti mawiri azvaita haana kutombokuremera. Ndosaka uchinzwa munhu achiti iwe usatomboita zvisina basa pamugodhi wangu, unozviziva here kuti ndakatombowiramo? Usavi masungiro unoita mombe, dai uchimboziva kuti mombe ndakaiwana sei, ndakaishandira gore rese kuti nditenge mombe, wazvinzwa? Usairova zvako marovera uri kuita. Pane kurayirwa kunotovapo, pane mahwadzo aunotanga kurangarira mawanire awakaita chakanaka chawakabata ichi. Saka zvinofanirwa kudaro, musatombochema chema zvenyu kuti zvazotiremera, hii ndazogozhehwa, vagara dare, vandiramba mumusha. Iwe uri mupenyu unotyei? Vane nguva yavachangobuda. Vane nguva yavachangozoti regai tizvitevedzere. Votiona vayambuka. Saka hai nzira iyi ndo zvairi, ende musaimanikidza kuti isamire yakadaro. Makati ayo tiri kutomada kuti simba ravo rionekwe. Akava materu tinokunguruka tikawira pasi. Asi zvingaite here kuti midzimu yandisarudza, mudzimu yosarudza kuti no matter ndopatasarudza kuti tiite sei apa tigare, iwe wozvinzwa nekuda kwezvaunenge uchisangana nazvo mukati meupenyu, wonzwa kuti ndo zviripo. Pane zitateguru redzinza rinoda kusvika pauri, panofanira kuitwa zviviri kana zvitatu. Iwewe no matter wobva wati inini no handidi, zvinokwanisika? Hama dzangu, hakuna munhu akatanga nokugarwa nemudzimu akamutambira panguva iyoyo. Munhu wese kana variko vashoma, asi vazhinji vakatombotanga vadzungudza musoro. Zvinondiremera, ndinotangira papi, ndichanoudza ani, ndichiti kudii, ndakamira sana. Kumberi hakuna vakuru here. Asi zvinonzi unoenda paunoda. Hauna munongedzo kuti dai waenda kuna nini. Pane zvavanzvera vakaona zvakakodzera kuti zvinofanirwa kugara pana nini. Asi mukuramba pane kumanikidzwa kunoitika kukuti unozoti, ah, regai ndingozvitambira ndione kuti zvinoramba zvakadi. Matambirire ekutanga atinoita midzimu tinoti kuedza kuvavarira kuti kana ndikatambira pamwe zvinondirerukira. Panguva yaunoita kakugashira, woona zvinhu zviya zvichitambanuka zvishomani, dzamara uzoona, ah, inzira inga iri nayo kudarika nzira yananga ichifamba nayo. Vazhinji vedu ndo magashirire atakaita, kwete kuti takatokwira makomo tikatsanyira kuti mudzimu ngauye patiri. Zvinhu zvakangouyawo, zvinhu zvatakatadza futi kuramba nekuti hazvirambike. Chero ukada kuramba, kunyangwe kumakereke chaiko, unotoudza kuti asi iwewe une chivanhu chiri pauri, huya tikunyengeterere umire, ai, tichikumbirire umire semuprofiti, handiti ka? Okay. Asi chatoramba chichibata basa. Vamwe vanoti nanyengetera, handina zvandoita, asi ndozvinoti wapedza, ndarota, ndarota chikwenzi chakati chichinzi chorapa makumbo. Ah, mangwana ndombopinda ndonochiona apa ndachirota, ndochiziva. Ah, varotongobata basa, vanotanga kukuitira zviri nyore uchizvitevedzera kudzamara vasvika pavanodaniwa. Saka kuti nditi handisati hangu ndambonzwa anoti ndakaramba zvikaita. Handisati andingodza, ah, ndiri kuchema ndirimo, ndakamboda ndikapisa machira, ndikamayeredza, nhamo yandakaona, ndakahwara kupotsa kufa, ndadzokera munyaya. Saka handisati hangu ndambonzwa anoti ndakakwanisa kuramba zvikarambika ndikakunda. Koita pamwe pokuti munhu anotoita chivanhu chake. Chivanhu hazvirevi kuti usanyengetera. Ipapo vanhu tiri kurasika. Munhu wechivanhu anoziva Mwari kudarika iwe uri kuzviti ndini mwana waMwari. Takafanana, takafanana. Ane nhau dzimwe dzanotoudzwa dzekuti iwewe pamwe nokunyengetera kwako wakadziziva. Saka haisi nhau yokuona sokuti uyu haasi kunyengetera. Tese tiri kunyengetera, asi manyengeterero asiyana. Zvamufanira, kune vanhu vanonyengetera nokuita chibayiro chehwai yotopiswa, vanyengetera vototi Mwari wedu watinzwa. Zvakangofanana neni, kunyengetera kwangu ndokwandiri kuita, asi nhau dzedu dziri ngoenda kumunhu chii? Mumwe mumwe chete. Saka haisi nhau yokuona sokuti uku kwanzi kwashata, uku kwanaka. Nzira yatiri ndeimwe. Hanzi nzira dzekuenda kutauni dzakawanda, asi tinongonosvika mudhorobha tese. Pane kambo kanoti unouya wega mudzimu hautengwe, asi unozonzwa kumadzinza vanhu vachinetsana kuti Robert akatenga mudzimu. Inotengeswa kupi kwainonopinda? Ipapo manje hamufaniri kutombozvinetsa. Handi anoziva kwaunotengeswa agoziva sekuti unotengwa sinamboendako. Anoenda ikoko. Zvokwadi ndingatotanga kurondedzera nhoroondo yemudzimu asina mbobvira ndakaziva kuti unofamba sei, ndenda zvaona kupi? Iwe waziva kuti unotengwa, iwe ndounotoziva kuti kwandakanotenga ndakasiya mumwe kana ndakapedza. Chinditungamirira tinosvika kapandakatenga. Hazvisi zvose zvamunoona sokuti, kunyanya munhu akangoita pfuma shoma shoma, vanhu vanofarira kutambura kwevanhu vedu. We, hanzi achatipedza. Ndokupedza une ini, ndindozogona kupedza iwe. Kukomborerwa kuripo. Chausinganzwisiso, uya ugare neni pasi, usahongera uri kure. Ndibvunze, kana kuri kufamba tofamba, kwete kufamba kuti aa, nhingu yawakashata akazoda. Uri kuzviwana kupi? Uri kuzviwanepi? Uchatadza kuwirirana nehama kana imwe uchingotaura zvisina basa. Uchaparadza makomborero ako nokuda kwokutaura zvisina basa. Ini ndinofarira munhu anobuda pachena, handidi munhu anorumira muvhu. Uya undiudze, ndokuonesa. Kana pariri zano ramusinganzwisi, ah, ngatifambe, ngatidai, unongozonzwa nhau wani. Saka e, kana kune vanotenga ndivavo, asi havasi vose vane midzimu vakatenga. Asi kutenga kwacho andingati mudzimu watengwa ini, asi ndinoti pane zvinhu zvakanotsvaga munhu kuti zvimubatsiridze pakuita kwake. Asi zvinhu izvozvo ini ndinoti zvakashata. Usafarira kuwedzerera kutsikana nezvauya izvozvo. Tongoti semunhu aromba. Hakuna, vashoma vanoromba vasina chavanga vainacho. Vanhu vazhinji vakaromba vanhu vanga vachitowana. Anotambura haanei nazvo. Iwe nenhau yokusagutsikana wona sekuti zvawakapiwa zvishoma zvofanira kunyanyowedzera, ndiwe unotozvinetsa. Ini handitombozvinetsi nokuti ndiri kugutsikana nezvandiri kurarama nazvo. Saka isusu tiri kuti nhau hombe, kana pane nhau dziri kufamba zvausinganzwisisi, enda kumunhu wacho wausiri kunzwisisa, munoonesana. Chinototyisa nchekuti ndiri kuedza kutaura nekuti ngationesane, ari kundibatira demo. Uyu akutyisa. Kuti andikuti huyai ndakakumirirai, woramba futi. Ini ndini ndakutoti iwe ndiwakandishatira, wagurambei? Tida kuti zvinhu zvimire pachena. Saka imwe nhau yacho vedu tiri kungokumbira mweya werudo, ngatibatiranei pamwe. Chakanaka chikaenda panangana, usafarira kusvibidza. Tenda semawiro azvakaita, sematengera wakangoitawo mota. Inga ndakaombera ndikafara ndikapururudza ndirimo. Sematengera wakaita mbudzi, inga ndakatofara nga ndingadziberekane dziwande danga rizare. Ko sei zvava kwandiri watadza kungoisawo maoko okutenda kuti ndechimwe chikamu chandaifanirwa kumubatsira akwanisa kuzvibatsira ega? Zviri kunetsa. Ukaona mumwe munhu aitirwa chakanaka, kwanisawo kurumbidza, kwete kungova munhu kuti unongova munhu wokushora. Zvinzi zvakanaka ngavazvionere kwandiri. Tichibahwa takabahwa takasiyana, kana zvipo zvedu zvakasiyana. Kune munhu anokomborerwa akura, kune munhu anogona kukomborerwa ari mwana mudiki. Ndizvo zvazviri. Ndizvo zvazviri, musazvinetsa zvenyu. Zvinonzi chinhu chese chine nguva. Nguva yangu inenge yasvikawo. Muchitoona vakuru vakati aiva madziva ava mazambuko, aiva mazambuko ava madziva. Kana ndemboya ndichipakurirwa sadza kumba kwako, sekuti mangwana uchauya ndagokutengera chicken ini ndiri. Ndozvazviri, ushe madzoro unotambidzana. Saka tingati vaya vanonzi vatenga mudzimu, hausi mudzimu, asi kutenga chikwambo chinogona kunge chikuitira mabasa semudzimu. Mudzimu hautengeki. Unomutenga kupi kwaanenge akamuchengeta? Ameno. Handisati ndambonzwa kuti ninge ari kuchengeta danga remudzimu. Handisati. Saka ameno ishonawo yedu, but haidaro. Handisati ndambonzwa kuti ninge ari kuchengeta midzimu. Handisati. Asi wanotenga chinonzi chikwambo. Koita imwe nhau iri kurwadza. Hama dzangu, musafamba muchiti mudzimu wakaenda panangana ngaubve uye pandiri. Vamwe vanhu vari kuromba vasingadi, asi ndinoti unenge uchida. Sei wamboda kubvisa zviri apa uchiti zviuye pauri? Iwe uchafunga, uchatanga kuona zvaunoona. Waona zvinhu izvozvo, ufunga kuti mudzimu haudaro. Vazhinji vari kuchema. Manzwisiso zvandiri kureva, handidi kutaurisa nhau iyi, ndoda kugumira panapa. Asi kutenga chikwambo chaunenge uchishandisa semudzimu uchiita mabasa, ngatiti kana kutorapa kana kutopa tsananguro, profesi, pamberi apo magumo acho chii? Misodzi. Pane kutambudzika kwakanyanyisa. Kune vanhu vasiri kuvata. Machira avo vakazadza, hameno pavanenge vakamachengeta. Vachidzokera kwavakawana nhau dzavo, havana rubatsiro. Takatenderana. Kune nhau yokuti ikaitwa inokudzimaidza ugotorota machira, asi machira unochiona ropa nezvimwe zvinhu zvinoitika zvausinganzwisisi. Kune nhau yandinoramba yokuti kana muchibatsirwa musabvuma kunzi nemunhu anokubatsirai shamai. Kune vanhu vari kubvisiswa nguo, yakaoma nhau iyoyo. Kune vanhu vari kupinzwa mumapako vakashama usiku. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna chivanhu chakadaro. Pane zvawakutoitirwa. Hanzi tiri kunobika mudzimu. Pane chiturikwa chakutoitwa parupa rako. Indiri kuti mwana wevhu muka upepuke. Kune nhau yokuti kana vari machembere kana kuti machangamire vanga vasekuru kana kuti mbuya, kune mwantaura ndoda kutanga ndarara newe kuti mudzimu wako usvike zvakanaka. Hakuna zvakadaro. Kune muchembere anochena ndakakura sei mufanira kurara neni. Hakuna chivanhu chakadaro. Saka ukaona nhau idzi dzichifamba nemutovo uyu, pepuka kuti zvandakuitiswa magumo angu anondiremera. Kune dzimwe nhau dzamuri kuitiswa, ramba, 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 ramba. Hakuna nhau inonzi iri pamunhukadzi inonzi sekuru vati ndoda kukukwesha nyora bvisa nguo. Ndosaka kune machembere. Muchembere nhingi, endai munobata dare riri pakati pakati pana nhingi, mutarise pakati pane zvakati, mutarise pakati pane zvakati, munosununguka. Dzimwe nhau dzatiri kuzviri tiri kuzvifumura tega, totambira rimwe dambudziko tinoda kuti ndinoda kubatsirwa. Kwete, kwete. Mukai mucherechedze mafambire amuri kuita kuti kumberi uku anondipei. Usati chero zvazvaita, aiwa, usanonokerwa, nguva inokwana. Kumwanasikana anogona dzimwe dzenguva kutadza kuvaka musha, aenda apa abva, aenda apa abva, pamwe mbereko inogona kuramba kubata, pamwe anogona kusanganawo nezvimwe zvakasiyana siyana zvaasinganzwisisi, kana ungave urwere mukati meupenyu hwake semunhu. Anogona kunge achienda kumboenda kumadoctors, onzi hapana chatiri kuona, hapana chatiri kuona, ozoenda kana kuchivanhu, ozonzi aiwa, tiri kuona pauri pane chivanhu chiripo, pane mudzimu uda kuti asi uda kusvika ipapo. Hande nyaya nayo kumhuri kudai, so nometa kusvika no baba, ndati tichimbofamba. Vamwe vana baba vanogona kuti, "Ah, alright, wakanzwa kuti chiiko?" "Ah, ndakanzwa kuti ndine chivanhu, sekuru vangu vakadai." Ana baba vabva kuti, "Yowe, kwaTapfumanei hakuna mukadzi akambobudirwa nemudzimu, hakuna zvakadaro, hameno kuti chii chiri kuitika pauri." Mudzimu nepekuti mukadzi kana murume ndopanofanira kunge ndichiita se ndichinobudira ipapo yedzinza. Ipapo panotonetsa. Inini ndoda kungopa example yambuya Nehanda. Vaiva munhukadzi vakabata basa nanhasi ratinorumbidza uye tichiramba tichivaremekedza. Vanga vari munhukadzi. Saka munhukadzi munhu akafanana newe, uye munhu anogona kutova nesimba kudarika munhurume. Vanhu dai vainzwisisa kuti vanhukadzi vane kukomborerwa kwavakaitirwa, asi kuti vanhu vane kurerusa kwavanoita. Munyengetero wemunhukadzi unokurumidza kudavirwa kudarika wemunhurume. Inyasha dzakachiitwa pamunhu iyeye. Ukaona munhu zvekare anokwanisa kutakura munhu omuraramisa ari mudumbu make, akakomborerwa. Munhukadzi wese anoprofita, unozviziva? Uprofita hwekutanga, akabata mwana achipedza mubara, anoisa pachifuva apa, ane munyengetero waanocheta pamwana wake. Ndiye anokwanisa kusima makomborero. Munhukadzi akatsamwa, kana uri mwana, raramo yako haimiri zvakanaka. Asi zvinonzi baba tinopedzerana. Tisingatarisi nayo kunzi mutorwa, ndiri kutaura simba rokuti muromo wake hauwiri pasi, handitika? Chepiri, munhukadzi akabata mwana, ndoda kupa example yemwana asati aona doctor, asati aona vanzi womweya. Mwana akagomera, nokuziva kuti mwana wangu ari kunzwa mudumbu, mwana wangu ari kunzwa nzeve, mwana wangu ari kunzwa musoro, haasi kufema zvakanaka, ari kuratidza kuti pane itsvo yake isina kumira. Iye pachezvake anozvinzwa, agokwanisa agotokuudzai. Vakadzi vangani vamakagara navo mudzimba anokuudza kuti mwana wangu ane makomborero, uyu mwana ane chipo? Mugochiona uyu mwana uyu, a tofanira kuti mubatsira nomunyengeterera, handisi kuona kumira zvakanaka. Saka handioni kuti kuderedzera kwacho kuri papi. Pese panonetsa panonzi, "Ah, mamboenda kuna mbuya nhingi here vakuyananisei?" Munoziva here kuti panoita dzivo munhu anogona kuti mhere mhere iyi izorore munhukadzi? Munozviziva, akasvika akapfugama akati aiwa zvaonekwa mukanya ngazvigumire ipapo. Munopfava wani. Aya apa haa kwete. Mwana ada kurozva madii mambotaurana naamai vacho nanatete munzozvomera sei. Saka handizivi hangu kuti muri kuzviwana kupi vanoderedzera. Asi inini ndakanzwisisa kutoti kukomborerwa kukuru kuri kuvanhu ivava vanonzi vanhukadzi havakwanisi kugarwa nemudzimu. Vanhukadzi vangani vakakuriritirai mukadya mukaguta, vangani vakakupinzai chikoro, makadii kuramba mari dzavo muchiti munhukadzi? Chamagona kuramba mudzimu uyu wauya nhasi. Makadii kuramba pfuma? Makati ii yashaviwa nemunhukadzi hatibati. Iya hatidyi zvedu. Dai zvainzi vanhukadzi havana simba, zvainzi kune nyika yevarume, kune nyika yevakadzi. Taizvinzwisisa. Asi kutomuda munhu iyeye kuti ave padyo, ane simba rausingakwanisi kuti unge uinaro. Saka ndioni sokuti vangaita sokuti vanhu vanoderedzerwa kuti mudzimu wagarire paari. Zano razoshata nokuti auya nezano rinokuraramisai moti hanzi haa zvingaiti pamunhukadzi. Ina hapana pandoti panoramba zodzo. Okay. Hapana painonzi apa. Vanzi unouya wega mudzimu wababa, unouya wega hautengwi. Wakauya wega, hakusi kuda kwake. Musambunyikidza vanhu nokuti hanzi zvazodii muchimushungurudza kuti haina handidi kana kuzvinzwa, rega zvako. Asi kune vana vachabahwa mumashure mako vachazviteerera. Ndine bhuku randichanyora musi wandinofa, muchariverenga zvenyu, muchaona ndiwo mararamiro amuchaita. Saka handioni sokuti munganyanya kuderedzera vanhukadzi zvakanyanyisa. Haa, ipapo tiri kurasika nokuti munhu iyeye ane uchenjeri hwaakapiwa hwokukurumidza kuona okupa zano. Iwe wakungosimukawo nezano rako semunhurume wobva waritaura neizwi rakati kure kudarika rangu. Imi mumbozvibvunza kuti vanganiko vanhu vari kugarwa nana sekuru. Nhasi uno mhondoro dziri kuchema dziri kuvanhukadzi. Hamuzvifungi zvese, hamuzvioni. Chinyongotongera kuti munhukadzi azviiti. Vanhu vanoshinaira vanhukadzi. Vanhurume munotozodanwa musha wachena wakuhwa wanaka kunzi chiuyai mugare pakanaka nokuti pachenyu munokundikana kuti muwanikwe muchatsvaira misha. Zvinonyadzisa. Asi pane vakapiwa simba iroro rokubvisa marara. Pane vakapiwa simba iroro rokutogona kukurindirira. Regai vabate basa ravo, musamhura, musashora. Yenyu panonzi hondo, panonzi ah, ko machangamire adii amhanya? Varipiko varume ava mhanya? Vomhanya ka. Saka ziva kuti pane pazvinotonzi upenyu panokwana pevanhukadzi paripo. Saka musanyanya kuzvishoropodza kuti hapana, imi kana mati hakuna munhukadzi anogarwa nemudzimu wasekuru. Ko sei vachizouya vachitodzviwa muchiti ah, matauriro anga achiita sekuru vangu ndabva ndavaziva vangu vagara apa taifunga kuti kutamba. Pane mwoyo wavakanzvera iwe nokuda kwomwoyo wako mukukutu havakwanisi kugara pauri nokuti pane zvaunotopikisa zvausingagutsikani nazvo. Kana nemawiri achaita mazwi achikuudzwa pauri wagara uri munhu wenharo, uri munhu wongopikisa, vangakurayira sei? Saka zvinonetsa. Kumakereke uku mudzimu ungabviswe napastor, prophet kana papa, nekuti dzimwe dzenguva tinomboona mudzimu unogona kubuda mukereke uchitobvunzwa ndiwani, ndini nhingi, onzi ibva ipapo, ndiwani, ibva ipapo, akuda kunamata Robert, ibva ipapo, ada kunamata fire. Munhu ako musoro uyu unozungudzwa musoro zvoti unoita dzungu rekuti kana newe unotodonha. Ane matotaura nhau yedzungu. Kuna mwana atokuzodonha kuti ndini chaiye ndimose, vanotozoti anoda kukurwadziswa. Kana mudzimu chaiwo wasvika, kana izwi rake rokutaura zvisina basa izvi haafi akariwana. Inini ndinoramba kana simba riripo, handigoni kushora chasimba riri pari nokuti handizivi parinobva. Sei nhasi warayira, mangwana warayira futi? Isadza here? Ndokuti zvagara rinofanira kugara richibikwa. Kana simba rako rakauya kuzoraira, hachifanira kudzoka. Asi ukatoona chichidzoka, zvoreva kuti mudzimu uyu une simba kudarika iwe. Chitogara warega kumudzinga. Every Sunday unoziva kuti nomete anodonha, ndondotanga kuti vanhu ngauye timunenge tire, vanongoti madhimoni anga achinetseka muchechi. Hanzi rinototaura, hanzi nhasi variburitsa rakataura. Ah, pamwe pacho tongozvipawo zvedu nyembe dzatinenge tisina kupfekedzwa. Kana warirayira, mangwana ngarisadzoka. Pamwe pacho uchitongopedza kudai, ona radzoka futi, rakuto mudzimu uye wakutotaura kuti aiwa, ndoda doro imi. Imi, hapana kuderedzerwa kwakafanira kuti tiri mukereke. Mudzimu uri pananometa wobuda woti andoda mafembo muchechi. Iwe ubva wati ibvai muya, ndoti chandiri kutoda ibute. Iwewo pachi zvako sezvaungori uri kudzinga, unofungei? Udhimoni. Ah. Dhimoni rokumbira bute. Ai. Kana uri munhu anofunga dzikama, utovaudza kuti a vakuru vangu anga achida kunamata, asi ka pane zvamunodawo kuti zvinoitwa, aiwa, ngazvinoitwa, agodzoka ikoita sei? Vanamata. Ndosaka muchiona mhaka zhinji dzinoenda muvanhu. Kune midzimu inoranga. Ukada kumutanyangira, unosarawo panguva yakaoma. Kune vanhu vari kudzingwa mumakereke, havana kudzinga munhu. Vari kushungurudzwa nechakagara paari nokuda kwemaitiro avakaita. Vakawanda mapasta ari kunyadziswa, maprofita ari kunyadziswa nokuda kwemaitire mamwe avakaita apo akatadzira mumwe, nokuti tinenge takatopikirana kuti toda kuona kuti mukuru ndiani. Saka imwe nhau ingoteererai muona nhau dziri kufamba sei. Pada kugadziriswa pogadziriswa, zvinhu zvofamba negwara nenzira rakafanira, uye musanyanya kuzvinetsa zvenyu pamusoro pemudzimu wauya wega. Iyi nhau iyi ndeyongoti ngazvinogadziriswa. Hanzi mushonga weronda kurirapa, kana mushonga womudzimu kutevedzera zvaunoda chete. Musazvinetsa kuti ndononamatirwa. Unodonha ukakuvara, vamwe vakatyoka, vamwe vakasvika pakustroka, vamwe vakatozosvika pakuparara. Papa nguva yekupedzisira mudzimu unopa wakataura kati aiwa, akandiramba, akanditanyangira, akadai akadai, asi nyama yakundikana, ava kuparara. Variko vanozviziva vakasangana nazvo. Saka imimi ndiri kuti musamirira zvimwe zvinhu kuti zviitike, uye pamwe pacho musanyanya kuda kuzvirwadzisa nokuda kwokuti moda kufadza nhingi. Ini ndinogara ndakataura kuti akatsiga dengu ndiye anonzwa kurwadza kwaro. Mumwe munhu ari kudya achiguta, asi iwewo hauna kana nguva yekuisa chikafu mudumbu nokuda kuti pane nhau dziri pauri. Kumbira, sumira kumidzimu yako, mangwana zvinoita chete. Rimwe dambudziko, ambuya, rinosangana nevazukuru nderekuti unogona kunge une chivanhu chipauri, asi chigonetsa kugamuchirwa nevedzinza rekwako. Chimwe chinogona kutouya chitotaura nezvinofanira kunge chichidiwa, asi kuti uzonoudza vekwako, chinobva chaita se vanobva vati aiwa, isusu hatina. Munomboziva here kuti nhau zhinji dzakavanzika dzinozikanwa nasawira? Zvakagara zviriko, hazvina kutanga nhasi. Kune munhu akarambwa kutambirwa mawi ake nevedzinza. Ini ndinodzokera kune vakauya pamafudzi angu. Vedzinza vakurambai, asi imi kana mai vavarapi, kana mai vavashavi, kana mai vavatariri, ndinokumbira kuti mubatsire vatorwa. Madhona mangani ari kubatsira vanhu vasina kana dzinza navo vemumusha imomo achitambura? Nokuti nguva yandakatanga kuita mari ndikubatsire, makati akaromba. Ndikaregai ndinobatsira zvangu avasina kushoropodza. Midzimu mingani iri kuyambusa vatorwa ichitosiya vedzinza racho? Ndinovakumbirira, ndovaudza kuti ndo zviripo. Imi hamungaregi kana maita kuti vanhu vararame vava vasingahwari muchirapo, vanhu vofa nokuda kwokuti hanzi ngana kurambai, asi mumwe musi vachangovada. Nhau inongozofadza musi wandinofa, imi mairamba mudzimu wangu, ndimuchandiviga, mototi ko machiri ake tomaita sei? Saka handizivi kuti kunyanya kuomesera kwenyu kuri papi, nokuti nhau inongozodzokera futi kwamuri. Saka ini ndinoti nhau hombe, isai musoro pamwe chete, mosadzikisa zvinodikanwa. Haisi midzimu yese inouya nezvamunofungidzira kuti maihwee pano pamba pakutonhuwa mishonga pakuita sehaiwa. Vane mamwe mafambiro avo akanaka anoyemurika anorumbidzika. Pamba chekutouya kuzodzikinura iwe wakaoma musoro. Saka ndo mamiriro akaita chivanhu chedu asi indinoti usadzokera mumashure. Hanzi musadzora tsvimbo nokuti gudo rabata kumeso. Usagodohwa nemahwi anotaurwa nemunhu akafanana newe nokuti iye pamwe pacho ane nhau dziri kuseri kwake dzasingadi kuti dzizikanwe. Variko vanhu vakadaro. Iwe shingirira semawira azvakaita. Vakatouya vachiziva kuti kune vanoramba, kune vanopikisa, asi ichakwana nguva yokuratidza simba ravo. Vamwe vanhu vakagara mumasango kwete nokuda, ndikutaura pakati pesango, akati ndakurapa ndiri musango nokuti zvemumusha umo zvandiremera, vapenyu havasi kunzwisisa. Vamwe vanonzi vakagara musango kwakusiri kuda kana kuti mhepo yakauya kuzogara paari, akagara musango kuburikidza nehama. Ndimi zvekare vanhu anozonetsa munhu yapararira musango kuti hanzi hatisi kuziva kuti mapfupa ake ari kupi. Inini kana ndafa ndino pamwe pacho ndinogona kutodzoka ndiine shungu dzokunetsa kuti ndiri musango. Makupinda bhizi rekuchitanga kubvisa mombe muchivhunzira muchitsvaga gwaro rekuti mundiwane. Asi nguva yandakanga ndiri mupenyu mamusina inini. Saka pamwe pacho muri kuzvipa basa kaviri. Kune vana vakazvarwa nemadzimai vasina kuudzwa nanamai baba vake kana kuti dzinza rake kana kuti mutupo wake nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Ngatiti Robert ari musituation yakaita saiyoyo asiwo iye anoda kutaura nemidzimu yake bute haringabvunzwa amai kuti ndoritenga kupi ndogona kungonotenga parinenge tasi chida kutengeswa asi ndoda kupira ndinopira ndichiti chii ini ndisingazive dzinza rangu ndisingazive mutupo wangu amai vakaramba kundiudza ndisati ndapindura panhau yokupira Ndinoda kupa sechichemo kunana amai. E, vanhu vanofunga kuti chinhu chinonzi ngozi kuuraya chete. E, kune nhau yokuti inini ndiri kuziva kuti baba vevana vangu ndinenge muyera chakati. Ndovanza ndoenda nemwana kumutupo usiriwo. Munhu oriritira mwana asiri wake ndichitomudza ndewako pamba chitombotukanirana mwana uyu otokurira mumusha. Mumwe midzimu yakangwara inotozoripwa wakachichengetesa mutohwa uchiti mwana uyu. Uye vana amai tisava nemwoyo mikukutu yakadaro. Hakuna uroyi hunodarika ipapo. Iwewe kana wakada wawakada iyeye ndowakamuda mukakwanisa kuumba mwana. Chiregai kuomesera mwana nokuda kwokuti muri kuti baba vacho vanonyadzisa vakanga vakazodai zvakazodii handozvavapo. Munoziva here kuti chero munhu achinzi ari kutaika pfungwa ukamunongedzera kuti baba vake anomhanya agonovambundira vagochemedzana misodzi. Saka handifungi kuti musazoti baba cho yava benzi yava mhondi sandinotya ndizvo zviripo. Ko umhondi hukamuka ukauya ukaparadza imi amai. Ngavabudire mwana pachena. Uye mwana e, kune nhoroondo indozikanwa handisana munhu wangu kuti munhu adane munhu akashaiwa munhu anoziva. Iva nekutaura kusina ukasha kuti ukurumidze kuwana zano. Kwete kuti unomira pakati pemusha kuti nhasi vana sekuru munondiguta ndoda baba vangu. Hawo kana zvasvika ipapo ka unenge watoti unenge waedza machanel ese. Kana waedzawo. Eh. Asi kana takudzokera futi kunana baba musafarira kuramba nhumbu dzenyu muri kushungurudza vana venyu. Zviri kumativi ose. Musafarira kungotambisa vana vevanhu mosiya. Ropa rako ndorichatambura unogona kupikira mhaka iyi. Ive nemwoyo wetsitsi, tora mwana chero usina chauinacho kungoti akuzive. Kwete kuti ini ndinotozviziva kuti mandidharweni pandakashandako ndakasiya mukadzi aivako asi haanenge kwane mwana hameno achazonditsvaga iwe. Unotadza kutambira makomborero ako nokuda kwemwana ari kutambura ari musango. Mwana iye azouya toti pamwe asudzwa nemudzimu makuuya futi muchiramba kuti hakuna mudzimu unouya kumwana ari musango. Vanonzwisisai tisaita kunge vanhu vanopenga. Koita iwewo usingazivi dzinza rako. Ndakumbirira vene vedunhu. Ndakumbirirawo kumbereko yakandirera ndinochitenda ka makandichengeta kunyange ndiri mutorwa makaita basa. Asi ndakukumbiravo kwamuri imi vedzinza rangu ene handizivi kana dupo renyu ini kana kwamakabva nako handizivi. Ndiri musango. Ndiri kuchema kuti muripi. Uyai mundipewo gwara. Madzimbuya ndinoziva ndimi munokumbirira. Ndiri kukumbira kuti muridzewo mhere inonzwika nevedzinza rangu vandicheukewo. Nemiwo vana sekuru vangu nemiwo madzitateguru. Ini ndiri mhere yachema. Uyai mundipewo gwara. E, mudzimu imwe yakangwara inotokurotesa kumusha kwako. Vazhinji vanhu ivava vane hope dzevanopiwa dzinozotsikiriwa. Akada kudziita zvanzi iwe wada kuchenjeresa nhamo yandakaona newe uzati wakahwara baba ako akazoti aa nhamo makationa zveinoripwa wani Tinoripa nhamo yenyu yopera yamakaona. E, wadaro ramba uchisumira enda musango nokumbirira pamuhacha pamba pacho nokumbira pamutsonzowa nekuti hausi kuziva unoisawo chambwa chako ndiyo musumo yangu yandaya nayo handisi kuziva ndinoda gwara unotoroteswa hope dziya dzauya dzosera futi dare kwaukaritangira kuya ndazvinzwa asi handisi kuziva pamba chandozoudza nzvimbo kuti enda nzvimbo yakati uchanoona mwana wakwanhingi kana kuti anongokupa uso hwemunhu uchisvika nzvimbo iyona unosangana naye unogona kutosanga zvinzi izvo kumwe nokwangana kuiwewe inde wakafanana nhingi ndikupi wakutoudza kazhinji zvinovhurika zvega pane zvinoitika koita pamwe pokuti munhu uyu akatodiwa nevadzimu vake kuti adzoke mumusha wauya mudzimu vanhu vakuzviramba e, ndinonzwa hangu nhau zhinji anazoti kuripa mudzimu wangona kurova musha wese Ozonetseka kuti hanzi mwana andirova ka handisi kuti ngavarohwe vabereki ndoda kuti mucherechedze kune mumwe munhu kuti kubva richibuda mwana akagahwa nemweya wekumusha kwake matozviona kuti wakagara ngaende matozviona kuti mweya uyu wakagara eh. e munogona inyu kuzopa mhaka kumwana ka asi muri kunzwisisa zviri kuitika kana mazvinzwisisa hazvina kureva kuti endai munomurama kungonotsika ivhu ona hama dzake two days wodzoka handinosi kuti pane dambudziko Handioni pane kana kutongosvika ungotsika ivhu moti hatisi kuvata pano modzokera iroro harisi dambudziko Saka tiri kukumbirawo kuti ipapo vana amai nana baba pagadzirisei haisi nhau yana amai chete nemiwo musaramba vana venyu. Tichivhara chirongwa chezuva ranhasi ambuya e, mamwe mabasa anoitwa nambuya Zarura Masango kana kuti matambudziko anobatsirwa vazukuru vari kuuya mudare ndeapi muchipindura mubva matipa nekambo pekupedzisira. Eh, kune nhau yevadzimu pamwe pacho inhau dzokuti dzinenge dzisina kuenzana kana dzisingamiri dzakanaka kana kuti dzisingauyi negwara ramunonzwisisa kune pamwe pokuti pamwe uri kurota hope dzinongouya hope shoma dzopera ndinokwanisa kubatsira ipo koita vane matenda emakumbo Koita vane matenda enhau yatinoti yenhuta isati yapiswa vanokwanisika kubatsirikana. Koitawo kuvandudzwa kwemisha, mishando, kungosudurutswawo kwerima. Zvimwe zvacho handingakwanisi kuzvitaura zvinoda ivo vari varidzi ndinogona kuzotaura nepasipo asi ndine kutaura kudiki kwakafanana neikoko. E, ndingaisa hangu rumbo asi ndinoti mhuri yeZimbabwe musadzokera mumashure. Kwamuri madzisahwira hama neshamwari, vagahwi, vatumwi e, musadzokera mumashure, rambai muchishingirira mangwana izuva rako zvinoita chete. Sango, sango kani. Sango gara ndega, sango vakuru vangu, rarema sango kani, ndiudzeiwo kwakaenda vamwe. Urombo gara ndega, ndiudzeiwo kwakaenda vamwe. Urombo gara ndega, urombo vakuru vangu, urombo gara ndega. Ah, zvagara kana mudzimu wapauri wati wagara ndoga vashoma e vamwe vanozouya vokubatsira, asi nguva zhinji nhamo yako unoiona wega. Ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.